kuti kwandiri ndakauti ndikubatsire. Ndiri kutoda mukadzi. Zviasizve ndakutaurira kuti mutemo manje mazuva kuti ndikupe mukadzi manje. Kuti wakupe mukadzi azvichaitiba mutemo hauchabvumiri. Shumba kana kacho dzaipabvumira ere? Shumba ini chandinoda kana kumutemo kwacho ndoda unyenga basi kuti ndinyenge kubani warai. Ndati ndoda pe ndinyenge. Alright. Ndiri kuizwa tinogadzirisa dotwari taiti hasha. Tinogadzirisa mutemo kuti iwewe neni tiwirirane. Kutikane tese. Mutemo tobva mutemo kana uchidai toita sei zvimwe zvingaitwa because mutemo hauchabvumiri bazveshwa. Kuti vanhu vese vanopera kusungwa kuzita pawana mutemo hauchabvumiri. Asi iwewe manje ukanditi Shumba ndoda mombe dzakati ndoda zvakati ndoda nemari yakati kuti ndaiwo. Mambo anorimisa pasina changu paShumba anobva otorera mwana wacho Shumba. Ini nangu Shumba ndo zvandiri kutotaura Shumba kwezi mombe wanotora Shumba. Mazvizwere Shumba. Mira. Iwe ukataura zvaunotaura tinoita zvaunotaura asi nepandiri kuti hapachaiti baba. Ngepekuti iwe chizorora chisiyana nezvekunyenga izvo. Chisiyana zvekunyenga. Shumba hapana singadonakirwawo. Shumba ini ndodonakirwawo. Hapana singadonakirwawo Shumba samudandidini alright. Mukandipa imba yacho apa ndochibikirwa nani ndochinyanga madziro ere Shumba. Saka manje ndidiniwo. Ndosaka ndati ngatiwirirane ipo. Ukataura dziri ng'ombe dzichakutsvagira mukadzi wekuti unyenge. Mombe dzacho watorina baShumba ini ndandipe yangu mukadzi. Shumba ini ndotonyengawo. Mira. Unyenga tuzvauti kungonaka. Asi mutemo hauchaita. Imimi mutonakirwawo Shumba. Alright, Mira kandiwo uri shamwari yangu ndikuta. Ndose ndiri kutaura zviri pasi nemoyo wangu Shumba ini ndotonakirwawo ndotonyengawo. Pasina anondikontrora baShumba. Nduzwa izvo ndaizwa asi ndakutaurira kaiona. Iwe ndati iwewe tinozoronga kuti wozopinda kupi kumwe asi pamunhu kuti paupiwe mukadzi hazvichaitiba mutemo hauchabvumiri. Iwe taura kuti Shumba ndoda mombe dzakati. Tokupa mombe idzi. Timene anandoda mombe. Kana ndandipei because ini maramba mukadzi. Ini ndoda hangu mukadzi. Imi mdimawo ndipo judgment yanyu kuti mutemo hauchabvumiri asi ini ndodonakirwawo. Kana muzondipenyu mombe muzondipenyu Shumba asi ndatombonakirwawo. Aiwa. Izwa zvitikuta. Mombe tikakupaka mombe idzodzo dzichakutsvakira mukadzi. Mombe idzodzo dzichakutsvakira mukadzi. Wonakirwa. Asi kuti tikupe munhu Amutinyange mumombe ini. Dzichakutsvagira kuti wonyenga papi. Ndikuona kuti wazarirwa zvechwa wazara chunu chazara ndikuzoona wazara. Shumba vanhu vakanditsipika kubvira kudhara nekudhara ini ndikuda mukadzi Shumba ndikuda mukadzi. Aiwa. Ndochinyenga mombe nini ndeutonyengawo munhu. Kwatonyenga mombe Shumba musisawira kuba kozi mimi mutondipti anzi nyenga mombe ndozvamakutotaura. Unotengesa mombe. Utsvaga mukadzi. Urora mukadzi. Kana mombe dzako imari kai. Tochitengesa mombe. Totengesa mombe totsvaka munhu unoya mumusha. Uchinyenga. Micheni yako yayo yopinda munhu wemukadzi. Anenge atengwa nemombe dzaripwa ndiyo zvingoitwa. Shungu dzobva dzadini? Shungu dzobva dzadzikira. Ndinonakirwa Shumba samanakirwa mutu weTkomba menyu ndotonakirwa wenyu. Iyo asi apa tawirirana ka kuti iwewe titapiwa mombe dzodini dzotengeswa dzotsvaga chii ngazi. Handiti wonyenge mombe ndiri kuti kana taita izvo zvese izvo tateedzera mutemo. Handiti iwewe hatikushairi bayo kuti unyenge. Hatimboshairi. Kana ivhiri kwauri ikoko handisi kwauri ikoko pano umwe asitorinawo murume ba utotsvaga murume kumunyenga. Mukadzi wandaidotorera muShumba akatonetundwa kwake zvimwe ndimejastirireso ndakatogara. Aiwa kana kunyenga kandi mejastiri nemusikana yamushanda wamba zvakafanana. Chiro chao chingindi chao chakandofanana chikochindi. Vakasiyana Shumba mwana mudambura wakadzawa vamwe vapisi vaShumba kandaida kusaridzira ndega. Alright, ndaizwa iyo asi shamwari yangu tawira wangu tawirirana iwewe. Alright, igatigadzirise nyaya iyi. Chinitaura iwewe kuti unoda mombe ingani unoda kudini ndini tochitaura nevanhu avo vari kukutsipika tinokubatsira kuti vasakutsipike. Shumba mutombo wagwani munauraiwa imi.
shumba mupedze yangu. Ndakatowanda wanda wakagara pene munhu. Shumba hede. Ndichatondibikira gari. Kozi kune amwe madzisha atori pa arutotera mashure mangu. Muchatondibikira. Aruda kahari. Arutoda kahari. Alright, ndakuzwa. Mandizwa saka pedza yangu shumba mati. Ndati. Ndaona ufamba. Chinditaurira munhu zoda. Posi. Tanga mandigadzira waimba yangu. Makagadzira baba, inini makandisiya ndakadaro. Handiti, ndotanga ndagadzirwawo. Piri. Nyore pasi zvino. Chiri kuzogadzira imba yangu iTombstone. Nduda toshainwawo shumba. Baba wana kugadzira. Andakagadzira ka. Wese wari wairi. Piri, nduda munda. Tatu, nduda imba yangu. Chamba pamombe pacho shumba. Chintaurira manje. Pamombe shumba. Uda mombe ngani? Pamombe shumba. Let's fight. 35 wakumana. Shumba ngini ndanakirwa shumba ndauti ndono mukadzi kozi mukadzi onene ngadoyawo shumba. Saka ndozodiniwo. He shumba ndipo shumba ndatotaura. Unenda kuwange. Aiwa, iwo chamwari yangu ndataura. Ndataurana nendishumba. Ndozana vurawa muri ndarane nemesi manje ndimurukangana. Munenge mabhadharwawo shumba imi mukoza musiririswa neuti ansunyenga ba. Nota musiriswa dansunyenga ba shumba. Mabhadharo saka chutadza kuti musiriswa nenda ansunyenga chi. Aiwa, Hurumende. Ndoti unyenge. Chinibatsira ndinyenge. Ndosati asi kuti unyenge kakatwirirane. Ngatwiriraneo. Kuti ndatiri ni mombe zotora dzakadii. Dzakawanda. Anditi ngadzidzike mombe. Mombe dzibhadharike. Kuti kuri kuzonyengasvo. Dzikawandisa kamanje dzinononoka kubhadhawo. Shumba nemakore ndatogarisa nodenda tonewa nawo 4-5 kwenda mberi shumba. Mazvizwa. Ndinodenda tonewa mhuri yangu imwe ndatonewa kwambo nevazukuru nevarora. Aiwa, wanga usikatangiri nini kuita muzukuru kaiwo. Iwo ungasabutangiri nini? Iwo ungatitaure iwo shamwari yangu. Shamwari ndationa ngadzikisa mombe. Dzikisa mombe idzo shamwari because ina ndingamboti ndobhadhara 9 iwo 35 andikadonangiwa tese. Tibvunze mabhuru enyu kuti abvuma here zvandiri kutaura shumba ina ndobvivara ndisina mukadzi kana bechi. Aiwa mira kana aiwa iwo. Right wakomana. Nyaya iyo muri kuizwa. Iyi nyaya yemunhu munoiziva here. Pamusoro Changamira. Inini ndoitwa Cosmas Mwadekereya kana kuti Gunja. Nyaurwa yekuti mukoma wangu wakashaya. Ndaandapo ndakudziwa. Ndakati nditona pamba ipo papa. Pana mai kune kwanga wasumuka wapofambawo. Kuti papa inonga achirwara inonga usinofa zona kare wait pakaita chinoitika weibatana kufamba. Asi chandakazo chimbonditera chiwambonzwe nyangu. Saka inini ndakambofamba ina nababa wangu achiri wapenyu. Ndikuona. Tikambosvikisana kubadza tichitsvaga wakatsvama uko ndiani. Asi nhauro yakazobuda iyi kuti mukoma wangu kufa kwakaita. Kweshuwa mukoma wangu akazvisunga. Ndandipo pamba aida kutora mafuta. Mumba yanga yakakiwa. Mumba dzekare dzine turoom kudai. Saka panobatana mbariro ndinga zviri close nezvidhina. Saka pakupinda paya marambe aikare ndakatomutambidza ini. Marambe aikare rasina kuvhara musha. Rovhara dini? Rovhara dhipika. Zvekukwira muno zvange zvokubatira. Saka pakudzima takava takurira moto uya. Moto vhadini bangu munhu akakura ine hasha weirwa shuwa kana paita zvimaera zvakadaro. Saka mukoma shuwa pakaona imba yatsvakwa nobva waungana kudodzima chi umba iya yokabva yaramba svika vanhu vadini wawe obva atiza zvakaitika kuma7 mapasi 7 obva amboenda. Saka tati nemba yatena obva ambodzoka futi pakati peusiku. Saka tati nambuya manzira mai vakabereka baba wangu ndio atatasara naye pamba ipapo. Saka pakaona madhoo akakiwa imbwa dzadzakugwauta akabva afunga kuti panapa vadini vaenda. Makuseni takazongozwa yameka mukoma adini asungira mapurisa pauya vaita investigation vatora munhu wacho. Vana mai akazita zvokudzoterwa shuwa. Saka nhaurwa iri kutaurwa apa iyi yakandombobuda buda. Yakambobuda buda ina buda ba. Yakambobuda buda shumba runya. Yakambobuda buda ina buda here. Yakambobuda buda
Changamiridzwa. Mira apedze, mira apedze. Gara pasi. Razaro uyu ndimukoma wangu. Anopanzwisisa. Tinotaurirana tinzwisana zvinokwanisa bosi kana iye ari kuti ndakaura waka ina handisi ndakamuraini handiti mupanzwisana wakambobuda mukuona muona saka chanetsa chandakakuona chakunetsa manje nyaya dzese dzetikabuda buda waindifonera shuwa ndiri kubasa handi kuti airamba waindifonera tiri kubasa esi nyaya yekupokana ngekuti petinoungana pacho tibatane semhuri pane kuparwa mhosva dzakawanda mukuona ipapa mulive wedu watiri wapenyu baba vangu achiri mupenyu isi baba vangu azofa kane 91 saka baba anga akura asingachazivi saka zvimwe zvacho anga angoti wana kuti musana megara zvakanaka fambai nepesi pemunokwanisa napo bozi hata kuna ushungurudzo kwake kwanga udini kwanga